tiri kuna kushoga tanga tanga tatazoya tisina kana mari muri chiti chiti muno kune mombe ndanzanzi kune nyama saka atisikupiwa mombe dzachanzi ndedzinoona saka tisikupi apa pakanzi saka tiri kungokumbira kuti muno kushoga kuti dai tangobatsira ndinotida kuenda kumbati nenyama iyi isu mari yatatobhadhira $5 tatonga pamwe iri kukavha zvese kuti tichaona nyama mukaka zvese tatofunga kuti tikaenda kumba nemuriri saka totoona kuti mombe dzatatanzi tiri ndedzegurati ndedzegurona saka tafunga kuchienda nemuriri saka tingokumbira kuti isati tizobude hedu muno mushoaaaimatikuratidza vanhu vacho vari kuiona nezvishoo tatombotaura navo tambobvunza varimi vacho vakati asi tabva kumasvingo asi tobvunza kuti masvingo inei neizvo vakuti tasi mabva kumasvingo tikati masvingo inei nezvekuda nyama nemukaka saka tingokumbira ungori hatisikubuda muno tisina nyama nekuti tabhadhara mari dzedu $5 zvinofanira kukavha zvese mukaka nyama zvese